Zvandoita pasvibe kuenda kaparadze. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Ah, vabasa vabasa. Ah, madzibaba. Ko kuri sei? Zviri kufamba here? Riri sei kubasa? Ah, basa riri nani. Handiti ka? Kuri sei kumba? Ah, kumba kuri right. Ndimi naro. Ah, pakaipa. Ah, muri kusota. Kumbobata bata. Aiwa, ah, muri kusota, muri Ameno kuri kusota. sei kumba kwenyu? Eh, kumba kuri nani? Handiti ka? Eh. Ah, Rega ndimhanye ndinoona mukomana uye. Uzi pakaipa uya tinogona kukurukura tiri paside. Uzi Oh. vari mukati umu varege kuita sei? all right, all Varege right. kunzwa pamweni. Uzi handitori pamutizo chaipo. All right. Ndiri pamutizo. Eh. Ah. Saka kuri sei? Aya, kuchiri nani zvazvo? Uzviona sei? Handizvozvo kiya kiya. Ari sei kumukoma wako? Ah, mukoma wangu ari nani? Handiti? Eh, mukoma wangu ari nani. Madzibaba upedza ndarota ka. Marotei madzibaba. Ndaudzwa because ndakaburuka kugomo nezuro nhasi ndaswera nezuro futi ndakaswera ndakakugaririra ndikati zvimwe mukomana achadi Achabatsira. achadzoka Eh. zvino ndaswera ndiri ndakaswera ndiri mugomo ndobva ndati mukomana anouya ndaona haungauyi Masenza acho ndanga achinetsa. Aiwa, Taiti takangopedza zvatiri kuita apa pano ndaita sei? Ndo ndamhanya but ah, nditoti mangwana ipapo mangwana kuseni ndifanira kutosvikako. kudai Eh, Because izvezvi mukoma wako ari kupi handi ari pano eh, mukoma wangu ari pano. handiwazoona kuti ndazvinzwa nemweya kudhara Aiwa. mukoma wako zvaari pano manje Eh. anoda kuti abatsirwe nekuchimbidza nechimbichimbi chaiyo chaiyo nekuti ukaita zvekutamba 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 chaizvo Eh. mukoma wako uchamuona akaomera pabhara akazorora pabhara iroro ndingamuonewo Eh, arimo mukati umu. zvaida kuti timbokurukura kurukura naye aripo padhuze muone kuti nyaya dzayo dzofamba sei Alright, mimi ndimudetse. kana muchizokwanisa kuteera kana ndichienda Eh. unosvika kukrawa ndichifana kubata chi munamata asi mungeedzawo Alright. Mwanyika. Egunu. warwa mari vafana isikanisa ndiri right ari sei malevels Eh, kwai baba imi ndikubva nekubasa kwenyu kene. Ah, masvika nekubasa? Eh, ndatobva kubasa kakwenyu kwamazuva ese kuye. Eh, itoti mabasa twangu mukadzi wangu voita tokuronda kudaro. Aiwa kakwenda ndatoshamisika kuti makuno. Makuno futi. Obvious zvipena ka tisiye ka mukadzi wangu. Komuda kundiuraya nemari here nhaimi baba imi? Unofanira kuti Nhaimi. unofanira kuti ugare uchingodya mari ka mukadzi wangu. Ah, nhaimi ndatoshawa ndoita sende baba ava soka. Ah, Musadaro imi. zvoda kushanda kana ndimiwe imi. zvoda kushanda ka kuti mhuri isatambudziki kumba. Muchandiendesa mbiri imi ndakutonge ndakakudyisa ende zvababa ava nhaimi. Munozvionawo nhaimi. Aini zvangu ini ndatoshawa ndoita sei nhaimi. Ah, ndozvibasa zvacho zvipena izvo hatisiye mani. Makuita zvemugodhi. Eh, tochera mugodhi futi iyoyi. Zvino muri kuita nani ipapa? Ah, ndina bamunini. Asi vabuda kana ndinongoona zvamuri mega wani. Wabuda ha wambosiya vakati rega ndakati rega ndimbochera chera. Iwo wamboorova zviringi ka paunodzoka unenge wakuburitsawo. Ndandati ndiri kaini. Oh. Eh. Saka kwasati muri kuno ndangoonova ndangoonova zvimadhagadhaga ndikati apa apa asana mbona pakadai so. Zvino matozvitanga nhasi mama toburitsa dhaga kudai. Eh. Baba vachandiuraya nemari Ah, zvangu ini. Teda kutongoti mangwana takatodzokera. Zani nhaimi. Mangwana takatodzokera kubasa ka. Kwenyu futi kuya. Eh. Takatopedza nhasi apa da kutobata mvura tautoda kutoibata ka. Eh matobata kana ndikutoona Eh. chidhaga chacho chiri apa ichi. Eh. Ende futi soka. Mangwana takatodzokera kubasa kwedu. Vanhu vachiona taane mari dzedu voti takaromba pakadai kana nemiwe imi. Ah, zvongoda kushanda izvi. Iro simba racho riri kumbobva kupi nhaimi rekudai zvese izvi. Ini ndinofara. aiwa mushe mushe indonzi madzibaba vaxwero ndinobva nechepaserapo pamutandira apo Vamadzibaba vandikuendera pepayo. Oh, madzibaba uri kunzoita mbiri chaizvo. aiwa basa tiri kurova Alright. ndezvamwari kati kuti ngaite sei Yeah, hapana ah, Ah, because zvino manje zviri kuitika munhu wamwari ndezvekudaiko ndezvekuti ndakandimutsanyo mazuva ese aya ndiri pamusoro pegomo ndichimirira 3 days dzekuti chi munin'ina wako waite sei adzoke. adzoke zvino manje ndagarira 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 ndaona e mukomana haasi kudii Asi kuenda ndakati rega nditeere nehope dzandarota ndichikutsanangura tsanangura zvekuti Saka nyaya iri papa munin'ina kai, zvinhu zvinogadzirika izvi. Handikunyepera hako munhu waMwari. Izvi ndo zvatinogona mani, ndo zvatakadaniwa takadai. Shuwa here iwe madzibaba? Chokwadi, chokwadi, chokwadi. Munhu Ngozi waMwari. iye ndatambura, ndakutokwanisa gore kandakabata nhingini. Aiwa, zvinopera izvi. Izvi ndo zvinogadzirika manje zvekutoti Aiwa, itai kuti zvingofamba sekuti sekuronga madzibaba zvingopera. Because hey, zvinoda imi muchibatanidza batanidzawo so. Yeah. Plus papa kuti zvinyatsofamba zvakanaka ukaona kana kahupu kechibhoyi kachena kai kai. Kanoita tobva taita zvekuti nekuti mudzimai wako arimo mukati memutambo. Sha, tambozvitaura pai pai. Andowazvinzwa zvakutaurwa kumweya. Andowazvona zvaakadhakwa. Pane musi wakatomboya kumba akadhakwa. Mudzimai wenyu. Ini handigare nemi kuno kuno. Handifembere. Andowazviona. Mazuva aya Arimo aifadaya mudhiro. maiguru wako aya. Arimo mudhiro. Alright. Kahuku kechibhoyi kanoda katseketse kana kuti toani kajongo. Munongona uchero kanenge kangoti usamuke samukewo so. Kajongo. Chero asi kari kachena. Oh, chero neli. Hazvinei kuti ijongo asi kangori kechibhoyi kari kachena chete. Alright, alright. Ukangowewo makabata kana ka 30 kuma time time tobva tatomhanyisa dhiri racho. Zvotopera madzibaba. Munhu waMwari. Plus apa chatoda kuti tinga takanzura kapa. Idare rerufu iri randaona iri. Pane dare rerufu futi. Pane dare rerufu zvekutoti mudzimai wako wada kutoti ugowe. Ungomuka wakaoma uri pabhara ipapo. Nehope dzandaigara ndichirota. Zviri kufambidzana. Zvakutofambidzana ndakutoona kuti ndo zvicha chaizvo zvakutoitika. Saka dare pakuti tirigadzire rigadzirwe chimbi chimbi zvinoti saka ndati ndiuye ari makusiyana asi makakwanisa kubata 3 o'clock nhasi. 3 o'clock masikati ano. Tinomisa. Dare ndo ratinomisa manje iro tinorimisa iro. Asi zvakanaka Handiti. madzibaba. Munongosvika ndiye ndiripo pamba makakwanisa kutsvaga tsvaga waka mai mai munin'ina inguva ndakambokutaurira pepe kuti zvinonzwa inzwa inzwa madzibaba. Ukangoenda uka kwake chibhoyi kana ka 30 at least ka 30 mari tokumhanyisa munamato andoda kuti yada kumhanyisa because mufanira unotenga futi mamwe machira ekuti urara wakafuga kuti ati yavarega kukusvikira kupi kuhope kuti hope idzi tibva tadzidzima nezvoda kuti katobva tadzima tibva takutengera jira rako 3 meters nekuti ufuge. Mhando yejira racho ndiye ndinoiziva. Alright. Hameno muri kuona sei. Hazvina kuipa madzibaba. 3 meters achinenge chiita mari. Ndinonotenga inini. Oh. Kana pa 30 pa munogona kuwedzera 5 futi. Kuti yejira iri. Yejira ka. Ndinototi nhasi usiku hwanhasi urara akafuga. Wozondiudza kuti vakarota futi hope idzodzo. Tochitanga kushanda nebhara. Because uyu mukomana ari kushanda nezvinhu zviviri. Unzwa munhu waMwari. Zvingani? Zviviri. Rufu rwako. Handiti ka? Bhara rawakabata. Handiti ka? Zvinhu izvi zvinhu zvingani? Zvinhu zviviri. Saka toda kuti takadzinga ichi, todzinga ichi. Zvopera. Simba, simba rongobva una Mwari kairi mukadzi. Iri nderaMwari zvechokwadi iri nhai. Ngoti vanhu vanorwadziwa kawana vatadze kutaura kuti akaromba, akaromba, haa. Akadyiswa ini ndichitsvagirwa mari kudai nhaimi. Kusimba kushanda uku tongozvishandira tichiita kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Kozongoya mumwe munhu nhaimi zvenyu, kozongoya mumwe mukadzi. Anongobudikira kana ndimiwo nhaimi. Zvevakadzi zvimbozvimira mukadzi wangu. Chokwadi ndiri kutotaurira iwewe. Zvandiri kutotaura nditotaurira iwewe. Haiwa, hai, zvamwe vakadzi mbomira zvi, haa. Hatifunge zvevakadzi, tongofunga basa chete nekuchengeta mhuri. Ndikutozviona ini, ndikutozviona. Ndatozviona ini. Nguva yacho nhaimi anenge aiwana kupi? Saka ndakuenda kaini kumba ini. Alright. Musazokanganwa madomasi kana muriwo. Alright, aiwa. Zvandandanyanyovhinga izvi. Aiwa, ndouya nawo. Chiregedzai kunonoka ka. Aiwa, ndinonoke pa. Kubika kwadoka ndandichazvigona maziso mazuva ano aya. Handinonoke, hapana vakomana vanga ndatouya nekambudzi kandatenga kambudzi. Matenga kambudzi? Kuti timboita seiko. Mavatuma nguva handina Tiwane kupesana mburi. navo zvinhu. Handina kupesana nevakomana ivavo. Kuwanza kufamba pamwe watombosvikawo seikoka. Aiwa, kutsvagai tsvagai uku horega nditomhanya kakaurayiwa karere. Aiwa, tourayira kumba toda matumbu acho ka. Ho ndimukuuraya kanyama kacho. Ndouya. Aiwa, alright, rega ndiende kumba ikoko ndikatopesana navo. Kana watongoko munondidedzera kana kufona. Alright, ndinodzoka nekuti ndaida kuti muchidzoka kumba. Alright. Ha. Vakadzi vatinavo. Ngodai atera kubasa. Dai. Tera kubasa. Tadzisaita mabasa. Tonyadzisa chi mukadzi wako. Mukadzi wako ndichatomunyadzisa. Kana ndakumuda ndichamunyadzisa. Achauya ega kwandiri. Handiti ka? Aizvo tazvinzwa madzibaba tichatongo Nditonedza nguva futi hope dzandarota inini. Dzechii futi? Handokwanisa kukudzei zvika ndozongokudzei kuma3 kwacho. Kuma3 kwacho ka. But izvo zvandataura izvo usakanganwa. Alright. Usakanganwa. Ya, saka ndokudzei patuka ikoko. Alright, handokudzai. Unongodai dai tozvimaisa maisa maisa maisa. Chero tikakwanisa kuwana mazigi anoita futi handiti. Unenge makutongotopera wakapa hope dzemufana wako. Handiti. Dzangu dzingori hope chete kaini madzibaba. Ndozvandiri kutaura ka zvacho tinoda kunzwa kuti dare racho riri kufamba sei. Alright. Inhau yematare iyi. Alright. Uyo ari kurova nemudzimai wake. Handizvo, ndiye Manyika. Koma ko ndiye Manyika. Ndizvo zvizvo. Good one. Ari kureva nemukadzi wake. Ndaenda saka itai muuye. Alright madzibaba. Handiti ka? Alright. Ya, musare. Batanidze tobatikire ko. Handiti. Uchatosvika ndichitoita dzandichita pati. Chana ndafunga manje ndechekuti mirai. Sabhuku haana kuti musafambe here. Sabhuku anga akati ndisafambe but Saka unouya iwo wega. Kuitira kuti uyu manje timbomuvanza sezvakarehwa nemukuru wechi wedunhu. Tinozoita kunge tiri kudherera dherera. Ndandotobvunza zvezvo kuti ndakanzi asafa. Saka ndouya ndega. Unongouya wega zve chop chop zvako zvekuti unotosvika ndiripo ipo pai. Alright. Handiti ka? Usarege ka vanhu vaMwari. Iri bho madzibaba. Alright, habo. Alright. Ndaenda ini. Alright. Mamunzwa. Mamiriro akaita nyaya yacho. Tombozama tomboona kuti zvinodii. Madzibaba vaka. Asi ukuwadhauta here? Mamariro acho vakuita mari manje ka aiwa. But ndikukalkuleta kuti mabatanidziro avari kuita zvinhu vanga vasiko kwaitika zvinhu izvi but vari kutoziva zvese. Vanoona ndiwo madzibaba edu anoshandisa gora. Vanongoona chete zviri kuita but kundiso pasina apa. Ngatimboona kuti zvinoperere. But ndakuwadhauta. Rega timboona. Ndakuwadhauta madzibaba. Rega tione kuti zvinodii. Hakozi machajiro acho avari kuita kana nemiwo machajiro ari normal here. Apa kaipa. Chese chese mari, chese chese mari. Zvese mari apa hope tatara hope dzako. Hanzi hope hanzi vafana kubhadhara. Haina ndambokudzeka hope dzangu dzandarota ini. Dzandinetsa hope dzako dzamunoziva. Ndarota chironge tikuchera mugodhi panext papedu kapamba pepa apa. Totochera chera mugodhi uyu tapedza tatoita sechikonkreti chepamusoro chichi nabhiridhe uyu. Saka pazonzi nguva yechikafu pepa iyi. Ndotigirwa sadza rine musoro wezitye. Handinoti musoro wezitye unorevei muplate. Ndatoshera kuti zitye rakurevei futi muplate. Yangu plate ndanyatsa kuuya nemusoro wezitye uwo. Zvatondinetsa kuti musoro wezitye futi muplate mangu udei futi. Nokuti mungazviona zvinorevei izvozvo tinonongona wabvunza kana muchizviziva zvenyu kuti zvinorevei. Iri nyaya yezitye manje raida riri penyu watoribata iwe mumvura. Totaura kuti mari. But kana kakabikwa manje kakatorostwa kakatoiswa musupu zvese. Svikeo tisvikeo. Svikai zvenyu madzibaba. Ya, pakaoma zvakaoma nai. Kwazwai kwazwai ko madzimai. Mvura yanga ichinaya. Tatoona kuti ana tingagare. Aiwa. Pakaipa because mafambiro acho azviri kuita ka zvinhu zvacho hazvina kumira zvakanaka. Pariseko pamba. Pamba ndizvozvo tingodaro. Handiti ka? Ya. Chokwadi. Zvakaoma. Chokwadi. Zvakaoma. Ndangoti rega ndipfuure nepanapa. Nekuti zvandaudzwa kumusoro kudenga uko. Ndati handingambotadza kupfuura nepano, handingamboregerera munhu waMwari achiwira muchoto. Chokwadi, chokwadi. Handiti ka? Chokwadi. Madzimai, ndino shoko randinoda kubvunza. Hamusiri mwedu amai Manyika here? Ndini chaiye. Ndini chaiye. Ndini. Takamboonana. Ndikuzivei. Hamundizive. Ndatongoti madzibaba ndaona kajira jena iyi. Hongu, hongu ndonzi madzibaba Vaxwell. Alright. Ndinobva nechepamutandiri apo. Alright. Ndopandinobata ndiri ipapo. Alright, zvakanaka. Zvino takutaura takamira ka. Rega tingoti gaga gaga boss ndiri pamutizo. Alright. Ndiri pamutizo, ndiri pamutizo. Alright, zvakanaka munhu waMwari. Amai Manyika nyaya iri kuitika panapa ndeyekudai. Mweya inini handiti muri pakati pokutsvaga murume wenyu. Chokwadi, chokwadi ndozvandinetsa, ndozvandidzudza, ndozvandinetsa. Zvino ndobva ndagara pasi ndobva ndabvunza zvekare denga ndakati kudenga ndoti kudii ndingapafambise sei ndingazvigadzirise sei kuti murume awanike nhau iite sei ifambe zvakanaka. Chokwadi zvinondiitirawo zvakanaka. Handiti ka? Amen. Right. Madzimai, nyaya iri panapa ndeyekuti dziripo mhepo dzisingade ndibate manake inzwa manake